guys, zvandasangana nawo nazvo ka zvinhu zvinoti zviri very fun uye zvichisiririsawo nechepamberi, asi zviri fani zvinhu zvandasangana nazvo. Mumachechi umu unomboonerera unomboona zvinhu zvinoshamisa, unoti tushuya kuti ikomedi here, chiko chiri kuitika, zvinhu zviri kutoitika here. Guys, nyaya iri panapa ka inyaya yemunhu adonha mumuti ari vari pachechi. Moona chigazi, pane machechi ayaya ekuti vanhu vane vari pasi pemuti, machechi avanoendera pasi pemuti. Saka munhu azokwira mumuti achitamba ndobva adonha. Guys, zvinhu zvachonaka, ndoshati zvombofamba sei. Chaitika ndechekudaiwo, pachiimbiwa nziyo dzekupureza dziya dzekutamba dzekunakirwa chichi pachechi apa. Paimbiwa vanhu vachitamba zvakanyanya, vachitamba chaiko chaiko. Saka umwe azonyanya kunakidzwa ndobva anyanya kudii kunakirwa, akati regai ndichikwira muti kuti nditi anga achida kutambira ari muti here, kana kuti achida kuturira mweya mweya wanga wadzika here, kuda kuti regai ndichikwira muti ndidzake nawo. Pakuzondokwira muti manje atamba akabatira rimwe davi ari muti umomo. Guys, mudonhero waita munhu uyu munhu iye adonha, kudonha kuzvambuka chaiko chaiko, kuzvambuka kuti zvekutamba azvambuka munhu iyeye, ende anoratidza kuti akuvarisa zvakanyanyisa. Saka kune vanoda vhidhiyo yacho, tazvitori nevhidhiyo yacho, unongondiinboxa kuwhatsapp, unotora nhamba dzandii ndakapina comment section, then ndodii mautodawo vhidhiyo yemunhu adonha mumuti achitamba, ndokukandirai vhidhiyo yacho kuti muone kuti mumachechi umu guys moitika zvinhu zvakadii, zvimwe zvinonakidza, zvinoshamisa nechii zvangosiyana siyana. Thank you guys, ndichitenda nesapoti yamuri kupa. Thank you very much.